In 1998, history was made. In 1998, a Zimbabwean boxer beat a Scottish boxer by the name Paul Ware. This prompted President Robert Mugabe the late to say, "You have beaten imperialism out of an imperialist." Who was that boxer? Who was that Zimbabwean boxer? It was none other than Alfonso Zvenyika, straight from Mbare, Mosquito. Then and now he was popularly known. Nasi tati ayo regai timbotsvaga mukoma Mosquito. Titi ayo kumukoma mangoti zi chiko chiri kuitika. Iye zvinezvi muchiri kutamba here mutambo weboxing, mutambo wetsiva, kana kuti ayo kusoka vanoti akahenga maboots, kuboxing vanoti here akahenga magloves. Kuti ayo regai titsvage mukoma Alfonso titaure navo timbonzwa nhoroondo yeupenyu hwako kuti hwakamira sei. Zita ndinonzi Robert Tafumani, kwatiri kumbare kumatapi uko watisangana namukoma Alfonso Zvenyika. Mukoma Mosquito makadi katusangane kuti dai so aiwa kudya kwedu munhu anozongona adona knockout aiona zvekunyepa. Yes. Apa ipa munhu wekutanga makatanga kurova vanhu muri muchitamba kana kuti makazongona kuti apa zvanda kuti urova it's not professional? Yeah, inini nandiri ndingangoti nubu ipapa ya aiwa nasinganzwisise at tender age anasinganzwisise nantomwana mudiki. I think about around 6-7 years 10 years. Yes. Yeah, because ndaitamba navanhu vahombe kudarika inini. Ndaitamba nevanhu vari kuma 16 18 years, inini ipapo ndine 10 years. Saka the guys vandaifamba navo inini they were so bully. Okay. Aiwa zokuti matapi ese vanhu vaitofunga kuti pamwe ndogara kumatapi but asingazii ndogara kunational. Saka maibva ikoko njuya kuzotambira kunoko. Plus you know how it is kana mwana usina fundo dzidzo unenge uri munhu anenge achiita zvinhu zvekuti vanhu vane chikoro kana kuti vane mari kana vakadzidza vano understand life vanenge vachikura kunga vasi kunzwisisa, but iwewe nelevel rauri unenge uchinzwisisa mafambiro unenge uchiita. Zvekuti zvine zvitoda munhu ane patience newe kuti akurairidze kuti no upenyu hwakamira so. Tichitaura tichiona zvemukomana anonzi Alfonso Mosquito Zvenyika uyu munhu akakorera Mbare. Ende zve ari munhu akakura ndiri mumusangano 10 years of age weZANU-PF. Okay. Tichiri kupfeka matrozi kake nemashete green mayouth ndaita kupeta trozi rangu raita muru kudaizokuti kwandii. So vanhu vaindiyemura turi nekutamba kwanoita boxing. Okay. So that's when I met Mr. Zaremba. If you know Patrick Zaremba. Ndiye vangari mukuru wepaStandard Hall. Saka ini ndaingoenda uchiswera ipapo, you know, zvinoita kana uri mwana mudiki. Munhu mukuru akakutuma mashops yo manenge achidya pape unenge uchingomhanya ipapo kuti achandiona chete haamboponza kundiona. Saka aita akasiya chikafu even achidya anozondidaidza Mosquito tora. Ipapo ungatonzi Mosquito kana uchiri kunzi Alfonso? Ndanchinzi Alfonso. Saka sezvisinei ndakatanga kutora boxing serious through mudhara iyeyi. Okay. Mr. Patrick Zaremba. Munhu kuti andanda kuendera training, it was not training. Ndanda kumanikidzwa kutraina because ndaida chikafu. Saka zvinhu zvokuti zvanga zvakundidhonza iye kana akasanipa chikafu but ndambotraina nendiripo andikuona. Saka kana zvinhu zvake zviri right aita se aindipawo something. Ndipo pandakataka kutrainwa my neighbor
but he's late now. And the Martin Yerenda. And ona because Zananda Guida Nanango couldn't Kuba at 10 years of age. Because Neda would read it. I was so Nandine Chigumbu, ne Kurara Magwandaite. Okay. And I was not good in mind. Okay. Saka chanditu Saka kuti munhu anakuda kuchikoro. Anakuda kuchikoro. Saka mhuri yangu tikusavha. Apa tikugara namai vakasiyana namudara. Okay. Saka I used to feel pain panyaya mai vangu. Amai yangu nevana visa vatakudza mutoro they were born 8. Ndaisa chikafu inini chevanhu vakuru varipo vasingaprovide chikafu. But ndaimaneja kutora mari. Kuba mari so zvakawanda inzokunjisa mudheni kuti vanhu muri rarama. Saka Martin, my neighbor, avandiona ati mwana mune potential and training because I train ndikukurova it zvanga zvazvezve by force. Yes. So ndatanga kuenda kustudent training. Achimondirwadza achidai so saka the way akanditraina nayo haana kunditraina like a novice. Okay. Akanditanga kunditraina like munhu akutoziva zvaari kuita. Saka from there munhu kuti akasingadi kuninzwira tsitsi because of the behavior yandanga ndinayo behind. Saka ina ndakuziva kuti munhu nezvaari kumatraina kundiita kunditraina zvine maprevious izvi zvandinoitira vanhu izvi. Saka haana kunditraina kudai so saka ndaiti kana ndasvika kuma 6 o'clock dzemanheru ndaenda pabhawa redu rainzi pfumo jena. Papfumo jena paipaya pane paitambwa chapter yekuti unotora mari kutendereka King Tera. Saka ndaita mari kutakura mari ndoenda kudheni ndatanga kutengesa fodya mbava maKingskate madzonepareti kuti ndibatsire mamuzi yangu kuti mhuri irarama. Mama gara baba vakakusiya muri vangani? Tanga tiri 4. Mamuri 4 ya. Saka vaenda kudaro ndichibatsira mai vangu kudai so yaita kunge spiritual kone ndingapinda mumba memunhu nandisingatsvage kuti mari iri papo naingonanga pane mari ukaisa mari iyoyo ungaisa mari iyoyo ndiripo. Saka ndavandazobira musoja mwe akandirova wakamusecha mumba make wakaita sei? mumba make ndakapinda pawindo iye ari kubasa vana vopinda mumatress mainga mune mari kutange ndikuziva kuti mune mari. So I took the money ndava ndasenzesa mari tinga chikapumba. Saka sezvisineiwo haana kunditira police case akaondrwa. Akazviziva sei kuti ndiwe wapinda? Aiwa inyu amai vangu vaizviziva kuti mbwana nemusikadzi woyo. Saka zikanzi hakuna mumwe munhu atora Alfonso ndiatora. Saka ndakatora engeri 100 US by that time vanazompa change but ndowana ndarova 200 ndazosira 8 warowa. Saka from there ndopa ndatanga kuita boxing. Ndakuita serious neboxing. Ndakuya panana wafa pamusika pane mutarirenga tikutamba tikuruwa nduri ndakuturwa madhara ndakuturwa vanhu vakombe kwandiri. Saka zita rekuti Mosquito rakabvira pamusika. Saka zvikuti vamwe vanhu vakatombororoherwa iroro kuti mwandiri Mosquito inini waone wakatanga kurova vanhu vanzika Mosquito wapuwa nickname watanga kurova futi vanhu yari kupa nickname handimuri kuona mani. Saka ndaiti pamwari kundishora mani kuti ndiri kaMosquito. Saka mukoma wangu ndakazondita iwa mbwana wangu
ndo mapanza muyo muna kuti Mosquito ngoti bo okay so I started following the way namkazi sikanza nduli wana ukuthi akwangondona Mosquito until the name la phumbira saka chifamba kudaro ndo pandakazotanga kutraina na the late Langton Schoolboy Tinago yatraina pamagaba apo nani vamwe vaenza na Henry Company ana Givi there were a lot of guys tanga kutraina kwakuya first amateur tournament yangu ndakatambira ku Tom Wilson Depo apo ndakapfeka boots hombe boxing ring ya Langton Schoolboy ndiyakatipa neshoti rake white silk white neboots dzake ze white saka ndiri muringi wanaivo ndiri mwana wa Langton Schoolboy but vanoti ndibaba wako ndibaba wangu because nananzwa nezita rake nembiri yake saka kuti unzi uri baba mwana wakatoti ndapinda atanga watu ndakava na wina amateur fight anombrenator loss isangari mawini then 1993 ndipo ndakatena pro because we were supposed to taida kuita paida kwa championship ekutsvaga vacharepresenta nyika mama All Africa 1995 akawoswa muno maya saka inini tatorwa because by the time nanda kutraina ndiri kuarmy setenei nandiri pa 2 brigade tatrainwa na Sergeant Mosquito saka tiri pakudaro taselectwa from 2 brigade tanda kutraina tiri pa 1 commando titrainwa na Major the late Masiyambumbi takudanzi takuenda kumagunji for camping pamane fight yatirwa pa commando apo tataenda kumagunji for camping saka that was 1992 I think saka 92 yoyo amayongo akabva washaya ndiri kucamping so kana pandakadzoka kucamping ndichiuya kumba ndakasvika mayengo atiita sei vaviko because telegram ngo yakasvika the day raivigwa chemberi saka Wednesday ndomba ndakabva ndatsvagirwa vanonga vaigadzira mapepa avo anzi ematraveling chichiyaya ndo panapa ndagadzirwa pepa rangu pandauya kumba pandasvika mandazongonoratidzwa pakaratidzwa chi amai then from there I was father then because of situation back then ndikati ndoita sei gore rapera 93 ndaonanzwa kuti mundaramawo ari kuisa tournament pai mushowground apa ndaenda so my aim was to look mari yekuti mhuri yangu ite sei irarama ndabona ngoti ndalotena chi pro so na Petros Masemumbi urumboda mari Mosquito I'll give you the money because to represent chi Zimbabwe yadamdalana nafunga kuti kana ndikasaregedza kanipa mari what about tomorrow aiwa vanatena pro ndakatamba nemumwe boxer ainzi Trust Love he was a Zimbabwean featherweight champion inini nandiri nopiso vatatamba 4 rounds pa 4 rounds aida kutsvaga undinoka vaona ndi munhu achakatese kaMosquito kakashinga kana ushingi aiwa kana kumira mushi ndikati tavapedza marounds akawina nemapoints
sawina nemapoints then vandau yakumba ndo pandakatanga kuita matournaments. Second fight yangu ndakatambira title fight yeZimbabwe against Paul Johnson. Ndikamurwa knockout mu round 8. I became a Zimbabwean flyweight champion in Zimbabwe. Third fight yangu ndakanotambira zone 6 African title ku Kariba. Ndakanoka ukuzambia inzi Philmon Nsoko. Ndakanoka mu round 2. I became a zone 6 African champion. Chiba ipapo ndo patakatanga kuita zvokuti kufarisa you know ndipo ndakudai so ndakudai ndakamaundo vakati ngatikati pasi titaure mwana wangu ndakupromota ndakukumaneja watu wanga no problem yakurukamwana was nasina munhu aindibatsira vanaenda maoko maMr Mao takambonetsana na Mr Mao because inini pane paunogona kuona kunge munhu ari kukunetsa but asingakunetsi asi achikumanage but inini with the pressure ndanga ndinayo yekumba kuti family yangu aida kukosa ndikumanage vana manage kanonechemao ndidai kuti pamwe zvingaite sei zvingabude mushe munhu anosvika anokugarisa mahours uri padheni but iwe unoda kuti kuda chi zvakuda kubuda nekungodzokera kupi kumba. Saka I didn't know kuti one it was a training mentally. Okay. Yeah, on other way around. It was to see your attitude, your behavior. Okay. To not be able to say how do you resist when you meet such ma conditions. Saka zvinhu zvokuti ndakazozvidzidza ndakura zvandakaita kuti it was a teaching, but the teaching yacho ndanga ndisingaione because I was blinded by background. Saka ndati no problem, ndarouya munetsa uyu hatilike naye, but zvinhu zvezvinhu zvokuti ndakuona kuti no, it was a teaching behind the person. Mazwana because munhu aida kundiratidza zviri kumberi because munhu ane mabhuku, munhu akadzidza life, munhu he was a businessman and so until now. Sezvisinei takamboti netsanina tanga kuita zvinhu zvangu vakadzokera futi vakandi-accepta as a son. Okay. So we have been together what until I was being sentenced 1998 in prison for stealing a neighbor's radio. Aish. Upenyu ukana wakakomera if you have kuti ruchinji rinyasoziva. Yes. Iwewe kana uri the breadwinner mumba uchiti ukaenda kune vanhu vanofungira kuti vanokuhelpa vanokuassist, if they cannot assist you patime vanoda kuassist unopedzesera wakufunga dzimwe pfungwa dzinova pfungwa dzozokutuma kunotora chinhu chisiri chako, because iwewe paunotora chinhu unogona kutaura ndichachidzosera but kunenge kuri kutoba kuti hachichawanika. Yes. Saka neimwe nzira ndizvo zvinokonzera vapana vedu vazhinji kuti vave vachipara mhaka nekuda kwekuti vanorwisana ne peer pressure isingaonekwe nemunhu ane mari. Okay. Because iwewe pauri kubva pauri kuchibuda mukari mako uri kunodya chikafu chakanaka. Yes. Imi chibva ipapo ndototanga unofunga kuti ndodye chii, what can I eat? Handiona so nemukoma wangu inini my brother nini we used to go mubao meme muzvimamage zvezvo zvinenge zvamuirwa doro zvezve Yeah. taidya sadza nedoro
masisa anengasarire taifamba ne1 chimagi chisvika titora zvimwe magi zviya zvinenge zvinodira kusvikati yapa-level iri tosvika kumba takutodyisa takutoseva mudoro takutodya. Saka then zvinhu izvozvo some people havazvioni. Unogona kudya sadza nesauti chaiyo heji I didn't know kuti heji pane dzimwe heji dzemudzimba iderere notonaka taidibika isusu nemukoma kuti chitodyisa sadza chitoti kana takutonotamba so taizora mablaza angu aizora mafuta muromo ndizora mafuta muromo so kuti mwenzi madya nenyama saka we've been in a tough way yandakakura nayo. When I became a Commonwealth champion, ndakafara kuti ndatora mukombe wakatadza kutorwa nehama dzangu dzemunyika yangu. So inini zvinhu zvaingondirwadza ndichingondiringa mubrain ngati ndoda kupedzi manenge ndikaona mukana kutora Commonwealth ndoitora ini. I will bring that title kumba kwangu. Sezvisinei mukana wakauya ndakaenda ndakangonoona ndakakunda. I saw and I conquered. Yes. Because pandakauya netrophy handisi champion ka1 kamuCommonwealth. I'm a 2-time Commonwealth champion. Yes. Ndakaitora ndarwa Paul kuScotland knockout mu11th round. Ndikadzokera zvakare kuScotland ndikanotamba nemumwe ainzi Keith Knox. Ndikamurwa knockout mu8th round. Ndakazodzokera muna December kuSheffield England ndikanotamba nemumwe ainzi Damian Kelly ndiyakazondwina nemapoints. Akawina neinonzi split point decision, which means it was a home decision. Kuti haiwa munhu akanojaira kaMosquito kamuZimbabwe kakadzokera kumusha. Saka sezvisinei ndakabva ndaonwa bhandi racho nemaBritish chikanzi waita zvinhu zvishamiso chekuti with your age muri muAfrican uchiwina bhandi rakadai tora belt. Saka ndikatichengeta utungamiri hwenyika the late muchakabvu Robert Gabriel Mugabe vakati we are welcoming Mosquito Alfonso Zvenyika. He beat imperialism out of imperialists. Yes. Mabhunu mukara mamuchinetsa tukutumira Mosquito kubva kumutungamiriri wenyika. Zvinhu zvekuti even now it's my power. Those words dzakaitwa pumped in mandiri. Kana ndikuita boxing ndiregedze boxing I can't, because those words of the late president it always keep ringing in my mind. Ndikafamba kana muzira munonzwaona achitaura kuti you beat imperialism out of imperialists. You know, it's something which can makes me kuva munhu pane vanhu. Even the way I'm living, even the way I'm surviving, it's tough, but those words, if I think about them, ndine vana vandotraina munomu handivabhadharise mari. It's like community service, give back to the community. Ndine vandinotorerawo mari vandinoona kuti ava vanenge vanowanawo something. Mana ndipo $5 kuti muri ite se irarama. Samari nhasi ndadhora ndipodhora ndanotenga muriwo apo kuti mhuri yangu ite se izvi handomukona. Then even now I'm talking to you, pamba pangu izvozvo mvura hapana, rendi uku kwakatsekerenga chidiwa,
zvokuti mvura yakavharwa imba yacho haisi kubhadharwa saka zvinhu zvekuti unondoona kutoti zvinhu zvokutuma kusvika papressure yandaitaura yekuti pedzera kutora zvisiri zvavo who can assist unoona pasina who can help hapana because chandakadzidza upenyu hwangu zvaukandidzidzisa zvinorwadza asi handina kutaurira ukataurira munhu anenge achitokuseka uzomuonere mbona anenge akupenga auratobenga nekudai but ndozviri paground my life taught me kuti munhu anokuda kana une zita kana usisina zita haachakoni ende munhu iye akanganwa kuti hapana 2 pasina 1 ezvozvi tikataurira munhu anengaida kuti mwana wake apinde muboxing andanga kutarisa life yaMosquito ndiye Mosquito kwe Mosquito uye komune champion izvadaro kani vanotanga kuzobata vamwe vanhu vasina mhaka but the problem iri yako inini why ndisingazviblame why ndisinganyari kusangana nevanhu why ndisingafunge kana kuda kutora mapiritsi kana kuda kuzvikomita suicide because ndinozviziva kuti it's not my fault chikoro ndakashayawo munhu aive mumiriri kana kuti mutungamiriri muupenyu hwangu kundidirecta kunditi shamani mari yaubatai father figure sort of dai wadai pamwe dai ndiri pane chimwe chinhano chakapfuura chinhano chandiri ndofunga before I say what I need to say ndokutaura kuti Paul wemuBhayibheri akati when I was a kid I spoke as a kid when I became a man I spoke as a man saka kuratidza kuti life yega yega ine mhando yekurarama nayo inini the greatest teacher in my life it's my life ndaitodawo munhu anondigara neni pasi achindaura kuti champion vanhu vakufamba nayo vasiraita musikana udana naye asiraita maadvice anodiwa to anyone on earth I did what I did as a kid but now I'm a father. I've got nephews ndine vazukuru ndine vana chirungu chandinotaura ichi hachisi chirungu chepamberi paticha ka ndechemstreet ndechemuboxing chinosvika pachinopera chinosvika pekuti uchachipedza wapedza ka pane pachada kuzofambwa nechirungu chako icho uchatadza saka chandinongotenda ndechekuti I'm still alive I'm still kicking and ndodzoka zvakare kuti ndinodemba uchiti asi mhosva chaiyo yandakaita ndeyekuti kudii ndofunga I've got a lot of things which I need to do in my life but I don't have money. Ndofunga ndine murume wandakaita naye accident ainzi Chatara aisenzera paCentral. He was a policeman. Takaita head on motikari to motikari ndichitoba kudzara siku. I never attend funeral yacho. Handina kuita chikaranga chinofanira kuitwa kana munhu chinge watsangana nematsaona yakafanana neiyoyo because handanga ndisina munhu anokwanisa kunditsanangurira kunditi zvinofambiswa sei handiri muri kuona ndinoziva kuti munhu anga ane mhuri
yet a family behind yakasiya and that family inini I'm the father. I have to assist to help the family and to educate them, but my hands also are tight because when you go to chema kuti ndiise hupfu mumba changu kuti ndiendese wangu mwana kuchikoro chai zvakandomera handi muri kuona and vana vangu nekuti vararame vasina chikoro sezvandakaita ndiri kuona zvichitova affect because the affection yacho ndikuiona from inini but handisanambotaura navo kana kuti chii or to dispose anything. Even my family yangu chacha inini amai yangu na baba wangu. My mother passed away in 92, my father 1999. Anopana ndira chikaranga chekuti ndidzosewo mudzimu mumba. Zvinova zvinhu zvekuti pandinongotanga kuzvitaura handibate kana senda. And ukada kuenda unokumbira mari yekuti ndoda kugadzira zvakati hapana nongonzo. Ndofunga there was this thing that angari ku Mozambique, but it was angari mchao, but it's late. Ndikaenda kada amdare nini zvamira mushi. Adewa mwanangu ndogadzira nana 12 o'clock mausiku. Okay. So I went around 12. Kusati kujistaki huko. Akantemera nyora, sakantemera. For sure, zvinhu zvaka ndamotanga kumboita kutuma something but zvongopera kunge mhepo so. Izvozvi ndiri panapa kana ndopa ndikuta nonhu vakawanda. My business people vakawandisa. I cannot mention them zvangu. Yeah. But lot of people nemari dzavo. But mari haibude. Yeah. Ukaona wapiwa $20, $10 unenge une lucky. But ndinogona kuintroduce munhu uyu munhu mudai ato munhu iye ndianenge atopadhuze nemurungu iye ini ndatokandwa pansi. nditone mumwe mubana umwe akanditorera mumwe munhu aindisponsor izvozvo izvi ndiatopadhuze nemunhu akutorara kumba kwacho nekumba kwacho kwemurungu iye but ndakambotsvaka ndakamana mweya wakaita sei ingozi here chii where these things coming from chii chiri kunyatsoitika but life, that's how life it's all about. Ngatomenda pana umwe wemambara flats umu ndanaona chii ndakudzoka murengi handikuita bho now auchanzwisisa kana kuziva kuti zvinhu zviri kubva papi. Mwana why? Because unenge usina knowledge yezvinhu zvauri kuita at mwana mudiki hande mwana unenge uchingoita ukabata apo ukabata kana pane vanenge vachikubatira you don't know, you know, but ndinorwadziwa nekuti mumhuri mangu izvozvo kana mukazobaitika rufu ndinomanya maindini last month but one ndapa kuiga munina wangu mwana wamudhara akorera kwada mai vake kwamurewo ari angari kuparanyatwa ndakazozvinzwa 4 days dzazotisiya ndofunga ndakanomona ka1 kuchipatara mukoma wangu ndakatanga nomona ka1 abadzoka kanga abamnini enda munona mupana anogona kutaurirai apana unosvika namaipana kuti fodei nderacho
It was Tuesday. Oh, pamini anga upemani oxygen. Pamini mudise anga mantuma tununa mgonga na zokona. Baibapo mshoga anga utasa basi. Mkazo anga bamtesa kawana batasa basi. All the action that take up. That was then ngati munhu. Pasina. Mpano wangu Wednesday chanda kuenda Thursday kumba kwemzime wangu kwakatika omariro nditori pana bitisa bainda kumukwidza ndakatogara mukombe yanga zatazara akatogara mukombe kuti aende ndidzoke kumba foni yakatara tiritese pane matambudziko yangu mimi nabashanga nguri wese and that time zvinhu zvangu zvakadai kuti hama dzakewo dai kuri kuti zvekwamai dzanga dzisina mari dai makatoona nebamabipa Mosquito achinzi ari kupema mari yekuriga munhu asi hama dzake dzakazongopindirawo batanidza mari patanoviga mwana but mwana takamuchemera kupi pamba pababa wake pamba peli patogara ashaya vakauya vakoma vake vakati mwana ndewenyu uku hakusisina vanhu ambeya vake vakakura vachimuchengeta vakashaya sekuru vake vakashaya ini ndorozha uku akati akati ngataiwa uyu mungomana naye pana vanhu pamba pababa wake ene munina wedu hatina kutomurasira he must be here until tanoiga mubana wedu zvinhu izvozvo zvinhu zvinorwadza zvokuti I don't want to be a beggar. Yeah. And I was born not a beggar. That's why I get a Commonwealth champion. Because you're born a fighter. Because I was born a fighter and I would die a fighter. That's why I'm sure I played my weather. I was with him. Nakatamba ipapa pa fight yake. Vanhu vakati mwana wakagarira chipo. But mweya yakaipa inouya ichibvuta chakanaka. Because andina anovuka pandakazonoonawo ana mapupu. Ndanga ndafunga ndikati ndoita sei. Mr. Mapupu ndo anoona kuti anoza kuninganga dzose ndinoona ndikubatsirawo nekudai nekudai. Ndoita sei. Ndakaenda nganomuona ngati kana achizvibudisa papepa ndezvake. Pandamunzwawo chii chiri kunetsa mukati meupenyu hwangu. Because ezvinezvi kana ukati kuda kuno vanhu kutaura zvekupenga mati vanongoita vanonga vasingapengi because kwavari ibasa ravo but iwo because hauna mari unongotaura kuti ndizvekupenga zopani marende wana kupiri anongwana because hauna pekutangira hauna kana tikakuti takuda kudai hauna ndinomuka pamba pangu ma6 mukuru ndiri panapa pajimba napo hapana kwandinoenda kuya kwevanhu kusaya kwevanhu angogara ndena yangogara pakuya munhu achibaba achapati dautrain wangu $10 ashamani unopedzera kutozvirejusa kusvika kuti wangobudisa mitana yekuenda nokapa kuteni handimuri kuona ndofunga izvozvi kupa kwangu zvamanyimanje ndikaenda nekuma kwangu mamai kuti chikafu chandaenda ndakabata ndo chikafu chinosvika chichibikwa panguva iyo izvo zvakamirira baba ipapa ndichitobva panapa ndofana kuona ndawana dhora here ndapura nepapa pajunga yavo ndatsvaga kanyama here ndakuti nanako kudzeni anoona ndadai kachimwa ndakaona here kivana mangwana saka kuna life yacho inorwadza it's so painful zvekuti
ndakatombofunga ndokuenda kuMozambique kunorumba Yes. but ndakati mwari kana kanorumba kwacho zvikatanga kuzotora vana vangu vari vandikuda kutsvakira upenyu hwacho zvinobatsirei kana mwari ariwo masikira vakandira ndopfirira ndichaita let it be kana vasingandionewo zvamai manje nekuti chinorwadza ndechekuti unozoenjoya your benefit wapo. I think I did what I did for my country and ndikaitawo zvandikaita ndiri mwana mudiki because of knowledge. But if I'm a mature person, Yes. as a mature person, I think my life is to guide and teach the upcoming people, kids of Zimbabwe or elders vacho. Kuti hatakabva neko uku mari takaibata muzati isati yakuzotenderera musina munoti manhingirini ayo musira mahesi munoti mamani change isasima. But if you don't have advice, brain, vanokuseka unopedzera kusekwa kana negonzo. Pezi pandinofamba inini vanotondiseka ngetobva kutaura nevanhu zonyingopira musana sovanenge vachitonitaura handiwo hapana hapedza mari kachikore mari nemahure kambano hapana ibenzi. But what they are not seeing, ivo vane chikoro wasvika grade 7 kana wasvika form 1 wakaendeswa kuchikoro kwenini ndisita kugara padesk ticha ari kumberi ndoti kudii. How do you expect Mosquito to survive? Ndishonga napiwa basa remuofisi mai mai mapepa chinoa paridzezeiva anodada kutogadzira zvimapepa topodya because chinhu chese it's not Mosquito. Everybody is got a story to talk. That's true. That's why you should ndichifarira song ya this ya Japanese. Vanotaura zita rangu nekuti ndori pamhene. Munhu akada kuya kuzowerana newe usati achitaura kuti Mosquito unomugona here mbano wewe ndamupana manje andikuona brain dzake dzirikungodzoka kumwana udiki. But what you are talking about 2023 years ago, when I was 23 years, now I'm 49 years. Ndichiri mwana mudiki, I cannot keep on telling you to waiba sugar at your age. One, I'm not building you. Two, I'm killing you. That's true. Why I'm saying that? Because I don't remind that now and then kana kuona munhu akapfeka t-shirt yakafanana nemunhu akauraya mwana wangu ungoti asiri kuraya mwana wako here uri kundikamupoteri kana kuti you are giving me burden utonitakuridza burden mai yekuti handikwanisi. Saka munomu tinoda munhu ane chinhu or kana uine brain dzauri kuda you come to Mosquito Mosquito pakuti because unozwana mahara. I trained a lot of boxers in Zimbabwe. Okay. A lot of boxers in Zimbabwe. Manyuchi akabuda nemoko mangu ndakamutrain. Mwana wemurungu ari apa anonzi Wesley Magdad Shumba achichiwa pana short take up. Akabuda nemoko mangu. Mbana izvo ABU WBU tina chemadziwana ndakamutrain akabuda nemoko mangu. Ndakatanga kutraina kakadai up to now. But izvo akutrainwa neMaid Club. Vanhu vakudya mari vamwe dongi wegrace ndakaitwa nini ndakaita ndini vakudya mari vavamwe munhu alisa sibanda chaichai musikana uyu ndakamutrain pakati kasati kane mazamu mukoma kachiro chapamba pedini. Ende vanhu ivavo kana vaakutaura history yavo yeboxing havataure kuti Alfonso akaita vanotangira pane imwe level.
they don't mention. One pana chito ndakaona, one box ndakaona ndo respect. Pana ndo pautala that will be you. Tinash mazwana. That young guy I don't respect her with his heart. Ana mari anondipa, ana sweet anonditengera, but respect yainayo neni. Because you've made him what he is today. Yes. And anodala neni. Ino katanga kuni nyumba anokutaura kuti azizvo zvinoita mukomo. Unogona kutozvichinja namaoko. Mufana ndakachengeta chiri mwana mudiki. Ndikamurera neboxing and so forth. So now, inini ndine mwana wangu arikutawo zvitsiva zvacho. Okay. All my kids are boxers. Alright. But vamwe vacho havatodise kupinda muringi. Second born yangu, she's a boxer. Okay. But under the street fight zvekuti zvisina marules. Ndari kuti vakadzi. Avanhu varume. Mafesi. Ndacharowa. But kwandiri hazvindinakidzi. Because of vanenge vachitanisha the brand. Because Mosquito yakazvimirira ina kusiyana neCoca-Cola. Yes. Brand reCoca-Cola, Mosquito. Saka zvokuti ndakadai ndinoona kuti zvinhu zvangu inini zvoda kunyatsogarira pasi. Ndoona vanhu vanondibatsira. Because chikoro chandingatokwanisa kuti ndaitawo something ndecheboxing. Gym yangu urikuona kuti haina kana chinhu. Hamuna kana chinhu. Ndemune mabag, maspeedball, mapable, zvimabhaiki zvezvo, zvimashini bike, zvimatreadmill. Small ring. Nemagloves akatoyemwa. Ipapa tiri kutaura kudai handina kana gloves one kuti ndiri kutaura kuti mwana ndikatokuona gloves randinaromo. Uye kutaura kuti unoti ndicommonwealth champion here ane gloves rakadai. Is this a champion? But because ndine rudo neboxing. Boxing indeed. Yes. And the only people who invited me with a letter is the Zimbabwe board, Boxing Board of Control. Yesterday. Okay. I'm going to meeting ku City Sports. But one for Wakani text. Letter. Tamba, okay. Tamba, I don't need to board. Mr. Alfonso, Zvenyika Alfonso. When inviting you to our meetings, stakeholders, what. I was so glad. These people, they know that I'm there. Saka ndingotaura kuti in a short kuti unoziva life yatorarama. Let's not love a person because he's got what you want. Kana tikada kubatsirawo nherera andakusana nherera keni ndiri nherera because ndakachengeta ndega. My mother was not there, my father was not there, handina munhu andoti sekuri. Okay. Wandoziva. Handina tete wandoziva. Handiri mukona. Mufamily mangu ndaiziva amai vangu nababa vangu. Okay. Nemukoma wababa wangu but akazoshaikawo kumacheko. Ane vana vake vari pa DZ apa extension apa. Manzwa dzedu zoyesana. Saka unotooneka kutoti uende kune vanhu ava you be like ukuvatakudza mutoro. Pandakashakirwa nemupanho wangu chayapa I phoned them kuti vauye kumariro but they could not even turn up. Otobvunza kuti mwana ende upi. But he is our brother. Because mwana wababa wangu ndewangu. But they never turn up. But iwo vana vemukoma wababa wangu. Saka zvimwe zvekuti unotoona kuti even to go to give my problem to other kune munhu asiri your relative is so much better than to give your own relative. Okay.
saka muchiona ndakango ndiri zvandiri because maybe because I don't tolerate kana kuti kunyengerera. I'm not proud about what I did. What I did, but it's water under the bridge. Zvakapura. Yes. And gute chikapu chandakadya nezuro. Ndifana kutanga kuchikapu tinasi. Saka ndingotaura kuti dai zvaibvira kana zvaikwanisika ndakwanisa kana kuwana munhu anomubatsira. Yes. Kuti club yangu imire chaizvo even iyewo andingachibatsira ndinenge ndichitomudawo mukomiti yeclub yangu kuti zvinhu zvangu zvinyatsotanga kuti zvakunyatsofamba kuti kana ndikati munhu because I need to leave a legacy. Yes. Because legacy, it's not something like when you give me $10, man, I don't think I'm a page. I must have an account in a club. I must have a logo in a club. I must have my letterhead a club. Ndinofana kumanyisa zvinhu zvangu. Kana takutora nyaya dzemari, I don't talk about money. Talk to my committee. Yes. Ndakusenda kune mwana. Cha pane munhu arikuda kutaura newe achakufonera namba dzako. Okay, munhu akafona yapops pakati that person he understand anenge akuziva kuti ndakupinda mubasa pane kuti munhu anouya okupa mari wakutesa mumwe uchibva wakutonotenga chingwa wakutonotenga muriwo wakutonotenga iti kupera kwemwedzi Mosquito kuda mutoshandisa mari. I need to use so much. Chine chichakuda. Chakani. Okay. Yes, the man. Takuno kutengera chikafu. Takuda mbofamba newe. Achada kuti you spend the money. Because maybe people they think the Mosquito is spend first. But I was going to say munhu warikutaura naye is so maturity than them. But iyo varikutaura because anoziva takaita nzara anotaurira mukomo. Anotaurira mbuya, anotaurira tita, anotaurirani. Inini ndikaita nzara mumba mangu handina kundotaurira. Mumba mechampion izvozvo zviri kutaura kwandikuita newo hamuna kutaura zvesofa kana. Sofa ari kugarira hamuna. Mukuita rege ground rezvikuri. Ukapasvika pamba pangu kana unotaura kuti no this is haisi life yavo yekurarama nemunhu. Ndoda kutoraramawo zvinotoitawo vamwe handikona. To become a better person in the country, like the better person which I was when I won the Commonwealth. Vakandifarira pandakawina Commonwealth. They were so happy, everybody. But now things are down. Hapana achataura zvenyika. Hapana achada kutaura nezvangu. Hapana achada achandida padhuze. Ndakutosemesa kwavari. Even if I need to come too close to them, ndakutaura unobirwa. Swiruka shamai. But kuseka nhamo serugari. But hatina watingakwanisa kutaura naye. Kana iye wematenga achinonoka kupindura kumuranda komana akafanana neni zvichazoita sei izvozvo nchibaba muda kuenda kumanda unodya muri yakatomirira chameno kuti baba vari kuya nesameni asi chikuya nacho hapana iwoita sei saka shuviro yenyu mukoma Mosquito ndeyekuti dai mawana sponsor anouya mogara pasi motoona kuti boxing club yedu inzi boxing club panodiwa zvakati uye tadaro ndo zvinozoita kuti igenerate mari like pamunenge muchitraina maboxers kuti no
minimum entry kana kuti kutrain idhora kana kuti palevel iyi takwenda pamba yakati kupera kwemwedzi wega wega muchishanda pamwe chete nemunhu so that imimi munowana chiuviri iyewo kana achidawo anogona kuwanawo something else handitika makasununguka here kutaura nhamba yenyu kuruzhinji kuti anenge achida kundibatsira anondibata panhamba iyi? Ndochokwadi hatingaomere nhamba tiri pakuchema nokuti ndofunga it's been a long time ndevona ngotaura muma TV the rest of every now the rest of when I was starting academy nakazama but no one even come on board and but I can talk to them pamaguru vakataura kuti samwe runopawa ndofunga makuchineta saka vape nhamba yenyu right nhamba dzangu dzerunhare ndo dziri paapp ndo phone number yacho inonzi 0779 117613 0779 117613. Anditika. Yes. There you heard it, Zimbabweans. Today we're talking to Alfonso Zvenyika, the Mosquito, the former Commonwealth lightweight champion. Mazvinzwira vachitaura. This is his untold story. You may have heard, you may have read, you may have seen him living a lavish life by then. You may have seen him driving a good car. You may have seen him among ladies, but as he has said, he made his mistakes. He has learned from his mistakes. Today, we cannot continue talking about things that happened 23 years ago. And as he has said, life is his best teacher. He has never been to school, but he said, upenyu hwandakararama ndo hwakandidzidzisa. Mukoma Zvenyika's cry is to anyone who is boxing at heart, get in touch with him. He has given you his numbers, and the numbers are also appearing on our TV screen. Kana mine chido chokubatsira mukoma, aiwa vati ndakasununguka hanzi kuti tirambe tingotaura nhoroondo yakudhara, aiwa achabatsiraka. Uye zvakare vane boxing academy vari kuti kana uine shungu yekutamba tsiva kusvika pavakasvika, uya vanokutraina. Mari dzekubhadhara pari zvino munotaurana kuti ivo vagovanawo cheuviri. Mukoma Zvenyika's last words vati, I am not a beggar, I am a fighter, and he is still fighting. Do you want to be a good fighter? Get in touch with Alfonso Zvenyika, the Mosquito. Mukoma, ndakutende. Boxing munomborisa? Aiwa, tinopinda. Pari kungoti zvangu ina ndauzoendera mberi. Dai ndakauya. Aiwa, but hakuna chiro chinoendera mberi because makatomhorwa mastreet fight, saka you know how to fight. Chasara kupfeka magloves. Ndakutende pro. Takutoenda. There you heard it. This is Alfonso Zvenyika's untold story. For more information, get in touch with him. For now, bye-bye. My name is Robert Tafmani.